1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yeah, mama singisa. Bese Ajita. Mazwana. Ini tofunga vanhu vari kuti ndiri kupenga but nditozvifarira because mhongo yangu inorasisa vanhu vazvona inozvida zvona. Makambona shumba inopenga here rasa? Koseko nembuya nehanda vataura kuti tiri kuda kupisa. Koseko soja lavha akati sona mumota menyu muri kubvira. Andisekalaza nditi akataura kuti andisungwe nemudzviti andispengetana handiende mujeri kozi ndakabva kuchikuru. Hanomaisiya arasta Tyre kana hivi wokana kwete kana hivi amachamacha akafuza wana tipo sei soja lafu tinongoa akabataroti officer torete ndombi ndo andakupene chamba chekunorova kudzenda andosva vari kuita madzvita ari kuvhuma chioko momwe ka vari kuvhuma chioko samanje ndoda kuvamwachisa saka nini manje kandine mbondoro kari 2 mondoro imwe 1 ndiye kumusha kwangu imwe yacho ndiye kumusha kwamai vangu kozi amai vangu vakafamba nemondoro asi havana kugadzirwa zvinhu zvavo saka izvozvi ndakandovamutsa kumakuva ndikati amasi mukai muite zvinhu zvenyu takuzobvundura madzviti izvezvizvi ukaenda kukadomba musi weWednesday police station yese yakandengendera ndikataura ndinokumamisai izvezvizvi ndinokuridzai saka aiwa ini ndogara kutumisa Mbare ndayozotsvaga sekana zazvidu saka Mbare ndayozotsvaga sekana indipakasekana ungapitendere Mbare utsvaga munhu kasekana Mbare yakakura sei handisekana vanozikana nenyaya yekuti vakumberi nekuti vana changara ndakutenga changara saka tiri kuvada vese aya ona inonzwaiso 1 2 3 4 1 2 3 4 tovatati 1 2 3 4 ivo manje ngatoda ngoti vafungidzira kuti ndakupenga kuitira kuti aiwa mbanje andirove mudhara hane kusexual pane murumonga neshokumakushanda itai godhipa kati godhipa kamkana godhipa ko vanhu vanoshereko makandiwa makandiwa ndezvamakandiwa ayo amasitera nongo hanzi makandiwa musatanist akambobate bvisi yacho kuti zvinatsooneka gumbo rangu nderemunana ndoiziya hanzi makandiwa musatanist akambosatanista amai vanhu hatizive titaurire ndokwandoenda titaurire zvawakanzwa ini ndokwandotoenda saka une munana ndiri mwana wemunana ndofema munana mari yangu ndeye munana saka timoti vakadhura timotingaiyati kuramba kwayako yaona ndiyo ndese munana inini manje rastaka ndanzivi muri munhu momba ndikupedhura $2 kozine mari iri kuekokesha amara mupedzi hatipedzi tine pati ndeye munana tine pati nhasi kwachikwana saka uda kuenda padhara padhara imari yemubhadhari mubhadhari usari mana tozotora paekokesha Mana vanaketsa mana. Hatiketsane. Aiyo hatiketsane. Chikiro kwa. Aiyo indakaniyo. Taura navo makini. Kita bombere mnane. Amandare mnane oro. Se. Nacho novuche mnane. Nditosamsika nomvudza kulango kumari mwavhomberani manje ndandikatora vhesi iyaidhaka unotenga saka hapana patombonochinyisere ngachinwe iwe ini nderangu ini ndorenyera mari unaomudambira kuti neivi ichibombira kuvhura chine matara acho nderechivanhu aiwa mira pane vanhu vanoda kubhlesa zvikaramba kuita uyo ndione washora dai inoita nezvei
unoveza chinechi saka ndoda kuzonditira ceiling fitted kitchen because ndoda kuvaka imba yakaipa ine 10 rooms yemunane yekuchengetera nherera saka iwozo ndoda kuita mvura sweets handiti ndotanga ndananzwa ndoranda kupa ndada kubless aiwa isiyo inini hashanise mushonga nditese ngati iwe unetinese unoveza chinechi ndimi jamanani wene hamek inini ndinoitwa sister mina ndimbofona hello baby ziya ndoitwa sistani alright ndoitwa sister kunakirwa alright saka iwo nokulatira papiyo nyanyosenzera muzimba anosenza basa remuzimba asi paikwazoyo kusenza mba mangu usazondirepa because ndiri chijevi chijenjozi marasta koseiko ndashenza rastava ndavaziva here koseiko rasta vasina kuzeza kuya pamota pateksi kozi rasta havana chavanotya kozi rasta is a true rasta atiite zvekukwata kana nyango zvenyu muchitunda shuga asika hauzombotunda sauti ukatunda sauti ungavavire munhu akada kuramba achipirwa kusvikira mangwana ndizvo here ndongoda huku kana kwenikumuka uchazoenda pai kamuriro pane zvatoitika pane zvezvitoitika karasa manje nai rasta koseko musina kuzeza kuuya pateksi ndakushedze munondiziva here nai rasta rudo rwenyu munobva makariwana kujamaica here kana kuti muzimbabwe koseko vanhu vari kushora music yekumbare komageto yuti muri kuimbira neiko muchipasana hanzi yei bigman gere hapa amene akaimbwa akanzi musoro unenge lolipopu pwetere manje nhasi ndayazokufumurai musatanyongo wenyu mese mazvinzwa ndayazokubatanidzai mazvinzwa ndine pati kwachikwana kugadheni mazvinzwa ndoda kukubatanidzai musatuka nefuti mazvinzwa matarani kuendera tateni voisuteni andisivini ore ndiri mukadzi muchindona but ndiri murume seko ndichida kutamba nevarume wazi ndiri mondora handina mira katangenda kuitira manje handina kuti ayo mire travelisina mushonga chechi urufunza kuti mumatare tingapinze makandiwa mumatare arasta mune dhona iri ndokozitozorora paikoke zvinotenga saka ungada kupisa ndokuzoti handabvaisara kalasi ndauya kuzonarasira vangwa ndianototuma unotenga kuti rinomikwa kwete reushonga pane zvinotoitika neichisachavhurwa matare pane matare pada bute amaramba kuti ndishandise bute oirasa gorei mari havazokunzwisisa ndianakaibadorotadira pasi pakusvika kape kuinani achinzwarwa ndinoziva zvezvinoita famba nayo yakufamba nayo yabhuretswa kudara akunganai vanhu vasonozvizvipiti iwe utoone matare here kana kuti ndaramwa matare acho ndatorama uchadasa matare ainobasa
chitanga chafema Bakaita mama. Ndakarowa ngoma kuti wese. Aya vadione bhizi. Alo, ndimati. Ndiyo nawe ndimati. Sakala zapakanyaka. Nyaya kala zake. Hada kuona kala. Ini ndambofambira kala. Hada ngomo. Ndafambira rasta vanhu ndovandoziva munombazi. Yo, como não foi uma jota assim. Como uma ndambotaura nyaya iyo here. Ina ndinashave ndafambira rasta kani. Muri vangani ko makamira muri ko vangani? Takawanda mondo. Ore ndapona. Madonna tonakirwa utungana Kuwe mani mafana. Mafara edu rekaiso. Rasta. Oh, blessings ajo. Umanya wena. Oh, blessings. Matara. Dare nera to bless mo nera desi. Kana ran arambo kuoneka nini? Ari desi. Dadaiso. Saka alright. Akapambura kaji kidney. Ndono simbisa ngatari. Oh. Ona dare no January no akashchenira. Mbemberi. Chese chiri pandiri kuno yangu Ndizvo everything on me is big. Na big breast, na big pussy, na big bumps, na size 8. Makoni nepakati yempama. Masoro angu andinabandika chima dzinogona kubuda namondoro. Yaramba kukuma. Ndasiya kuti mati. Pachikapa bado. Apachikapa komatinji. Ndina. Kwenda, unodonza. Ndiri mukumesa. Amana matara. Makochita zvekutika. Asi dai wati machende ndo andinawo. Machende ako mahombe. Andine one hombe one big. Oh. Sister kunakirwa. Pachine chimwele chamandiri ndisandagara pasi because ndinotumisa $100 muplate ndigare pasi kuitira kuvhara matari. Matari ngambomira ufa. Pane zvamuda kubvunza here. Ayo iyi maika amubateka because mune chama. Pane zvamuda kubvunza here sandagara pasi. Ndabvunza kuti kapeche kako kasaisa. Mboro yangu yakareba iyo 23 centimeters. 23 centimeters. 23 centimeters. Komatinji. Machende angu ndine one hombe one diki. But hombe racho rinobeta nekubatwa richitabwa dare. Hombe racho rinonzi chende kufa. Manje hayi rapizokwanisa. Makadiko ini ndodwasisa Penga. First time yakusvika munoroverwa changa Mbare. Toda kubvunza kuti chii chamafarira pana sister Penga. Tine urombo nekuti matara ari kudzima fodya. Kana wati zvese ada kubhema chako. Kana wati zvese hapana zvawataura. Makadiko tine urombo nechikonzero chekuti danana asi chandaona amai avo vachandinyenga asi ndichavaramba. Iwewe kana tichikuona uri musikana usi murume ndatenda. Jamani zvakamira seiko. Mukadhakwa munodere musakwene kuroha. Zvino munambosiyana namarabha mazvinzwa tatenda. Level guys. Oh baby. Oh. Makadiko jamani. Oh phone. Hey, sister Penga phone. Akana ndiri matara ndizvokufonerwa mari. Machinja kakura isanga. Sister Chamba. Hello? Hello? Ndakuno kukumochari, ndikumochari. Munidze foni asiya foni kuti pane chitunha chari kurisa. Ndibhembi here, kana uri bhembi wangu ingotaura kuti iwe. Leva mbubisa magarazi. Aiwa ndozozikanwa.
ndiri kumbare shandine majama pandakakura vanhu ava vaiseka vaishora kunyangwe apa guku mutete apa kamusoro nopesira kuraza saka vanhu avanzwe mondo rechiumakozitinefunenoisika iyamanaka ndikukupokei kupira makwana chimopaka munhu chamba usangobhema wegaka aiwa ine chamba aiwa kani unoita uchipasa inonzi papapasa kunoku no kuyastiko pandakakura vanhu vavaiseka chimboita guku ndibhire ndiita guku zosungudza musoro kunge guku hapana maera iplay titambi hauna here bagi ananongaiseka toda zvinhu zvine proof hapana ane guku here pafoda una tutambirwe nasister tsvage kashekirawa ari kuita unga ari kufamba ndisu vanhu vekufamba mavideo ane body language ashada kumberi kumberi kwekiseni kwakareva nakashara manje ava havana kuona waitiravo chetombesanorova machesa anobva kuota fosvia uzoputa nduku nesu panonzi pageneral saka machesa saka ine ndogona kuita kuyange nzimbara ndikuenda kupenga pandosanganiswa navanhu vakawanda no satasvika pamukanyi naye mujama iwa mire sabibaba ndobva ndasokoti hai tini ndiri kupenga munobvumero ndiri kupenga kozi ndinorova smart andirova kukalablo nhasi ndakarova red because ndine hondo yandiri kurwisana nayo green inomirira chamba chandayazorova panavo saka ndikarova chamba chapesi ndakangoita kuenda kakusa saka ini ndogona kuti sumuka ndoda mujama akasimba uya kuna mujama ya kuna shamwari yangu saka inini mawedzi akagona kutaura anogona kuti akautaura sesa sister anorova chamba muupenyu learn to say sorry and thank you rasta mukanditsika kubhawa ndikakuda isweniwa ndati sorry rasta kana waramba unzwisisa ndopfugama but ukati haiwa wanditsikirendowa ndati rova dama iri chirova iri utsika klaksika pane zvatoitika ndovandati chirova iriindatanga noizika ava rasta ava vakandovada vari 10 unoza cheche chinotambirwa puro ndogona kuchibata so ndochisandudzira chichino tine noiza seku handizvikudzidze bandozvandiri manje vakumurasta bobanemadwikidi kowikidi unomita sei manje ndakusika ndagona ngoti arastenga ndati sorry apa rasta nenga kune kranje chimoko ndobva ndavabata voice bokusukira vati bhebi chimupegero ndine tsinge yekuti ndikakubata pandakambona jack bauer 24 hours ndovandakufendesa ini ndikakurova nemaoko angu kana ndisina kupitira mutundo kahumuke andavazochipidzira but ungondozomutsa una mutundo kandoenda kuona bhinzi kana ndichimwawo akandoita mutundo after 5 days kozi ndiri muyera ndiri ozoti pane here kana anoziva chivana anoziva kuti mavhura maviri museyamwa vane mutunhu wavakavigama ukaidenheno saka inini mhondo yekumusha kwangu ndimuseyamwa yekwamai vangu zishumba saka ndine inzwa ndine mhondo rekwamuseyamwa nashumba saka iwo ndiuzoti ukaona shumba namhofu unomirere musango saka mhofu ikavhumbuka ibva yaburitsa mago saka ini ndikavhumbuka rikaburitsa mago vanhu vanorova weza hapana anomira ngozi ndinotonga musaka muzvekuyewafundo zvainoita inoburitsa mago exactly my brother ndosaka vachisimbisa exactly my brother papa pauru ine chinhu chainacho pauru avo saka zvainoita ikarumwa ikasvika kana pane mago inodenda mago opinda umu mayo airumwe ini ndakakurira kumusha rasta unoziva anonzi magomombe maruma mombe
kwedu tunomati makomo. Kwende kupishia. Kozi ndakakura ndichifudza mombe ka. Ngomusi ndichifudza mombe ka kukafikana pakarumwa manje. Vamwe vamini wangu anonzi Choko. Kagotama chimaka chiri. Choko ndandiulwa kani. Choko ndandiulwa kani. Choko ndandiulwa. Ndandiulwa Ndandiulwa ndarumwa. Ndalumiwa nemakomo. Kundiulwa. Saka Choko ndi. Ndibamnini wangu manje. Kozi ndakakura ndifudza mombe. Saka chitweka kuti ayo kumushano kuti chitweka rasta ini ndakapesera kuenda kurukova kudhara bhozi ndikaenda kurukova ndoona kupinda pasi pemvura makambonzi pana anobhiliva ini njusu yedu pasi pemvura panogara rudzi rwechiarabu saka vanhu veve vanodzi vane muswe wehove hausi muswe wehove handiti isusu tiri muno muafrica tofamba nevakumbeno saka ivo kwavo kwakatooma kunge panapa kana vakuda kufamba handiti mntu wotasevo kana makaita geography isusu tiri pamusoro pedu pane vikazvakanakenge nasi muchanakirwa achibvisa bhurugwa maina ndakuvora kwehove apenenge aketonge foni ndandakupfekedza kondova ndandakudaiso aiwa handiende pasina handiteizvozvo ndandakudaiso zvakatapfeka ikapfeka kondomusitivi nokuramba yakadaiso ndandati bebi ndikudaitai kugarira nditi saka ndandatikigara pachena ndadaiso izwa ndakuda kugara ndandati enge iri kurwadza ihombe ndandapfeka bhurugwa ndoti sanoka handisvisire bhurugwa mara mazvese vabhai iwe nyongorozi uchaona zimfesi rangu ka rine hofoslavo rekuti kana richipinda imagine inini ndiri munhu muomera everything on me speaks kana richipinda ndoti mukanya makwira miti mudya zvokuda kozitodetemba kana richipirwa takunga ndokwirwa nekanyongo rinoti au kari kurwadza ndichinyepera mfesi inini ndiri mukazafuna idzwa mufesi apedza nobada apekunoza kapenge ndanakirwa newe taza iwozotenga mafrizi wozotenga malolipop wasizwa kanati saka i2000 iwozondifonera wasizwa 5,000 ikai wonofamba mavako vatenge mavegetables wasindamari ndine birthday party yemwana musi wa8 February ndine 2 ndine about Nefeso wako akuri. Aiwa uyu mfesi uyu ndakamupiwa nemotoro mari mwezi. Ndo mari mwezi simara. Akana chite mari mwezi ro asuro mari mwezi. Manje. Saka tozoridze pa ya urufoneza yesire linda kwa WhatsApp. Ndoda kwa WhatsApp. Ndine peni yemnana, ndine garo remnana, ndine gumbo remnana, ndine zamu remnana, ndine gusi remnana. Ndine mgidhi wemnana, saka ndinoita dhodhi remnana. Andida kuzotini ndokwira murume saka ndakuda kutunda iye ndianoenda pasi saka ndakuda kutunda ndodaiso amanaka zvamuri kurekodha zvikangobuda chero pacd mondoro yangu ikagubuka ndinoyatifamba ndakadaiso ndiro ndokunongedzerai 1 by 1 ndokusvirai kumudhiri Yo man. Asa umbo yitira yekuite. Mira pesa ungashine keshi maexperience anditaure munana retu jamani vari kundida zvitwa ndingozviona zvabuda papi nepapi ndokugerera sanozaria jamani ndakuzokuchecheudzai kechitumasirwa garaya imi manje changwa dzamamasuka vanonzirasani Mad Minox. Mama man last time Minox from kuti pasene baby ndo andati ini ndiri gerira uyu ndiye Samson Magribhi last time ndo sana kuzopemka na sana wanakera ari ungani tsavu ayo apesa kuya zvatokwana ndikuda kuplay usawati mari zvese Aye.
chimbondirakidzi mujama $14 which means 140 rand kana tiri kuSouth Africa negotiation mari aisi sure but inini handishandire majama first wangu wakuya mandichazokufisa because inzwaika vakadzi venyu zvavanoita kuzimbabwe inzwai mukamusira $2 yenyama muchingobuda muchienda kubasa anonopfeka nyama oswera akapfeka kuzasi kwake akuzoti baba vakuya yopera chekwa iswa mupoto madyiswa dhodha zvine susu marasta echikadzika murume anodyiswa apa ndokuti kudyisa murume nadyisa murume apa wamudyisa kana kudyisa murume jesu kwete kudyisa murume dhodhi mvura weti yamunotora muchiisira mubhaketi pamunozoenda kubasa inosara ichikorobheswa mumba matopikwa pepe pamunorara nemufesi wenyu mujamaka haagezokukwa kanokutobharara mangwana makuseni mavambukira moenda kugraft anosara kubva ageza mvura yachotora ubikisa muriwo hazvishande vana zvinoshanda iweyo wobva wangosara wachigungumumadziwa ukanzi unobva wanzi makadiko shumba imi muri kusema makaiwa tiripo wataswera because wakadzipwa takuperi hatini vanhu vakudisa vakomamana sainini manje mfesi wanganorova koko but ndamudyisa manje koko hatide cause inodhura inotipedzera vari manje ininika ndakabvaenda kubedbridge manheru tichitsvaga inonzi efedrin glasi redu ukaisa muglasi ko ine mabhabhles wobva watora strawberry wokwera bhabhu handiti jamani sezvo ndambokwidza kuti ndikaita hondo ndopukanya chine 1 second mobva mati majama mamati kaiza ndetonovachamba mamati kwemba yedu yapwanywa nanoana ndindaipwanya ane nharo ndiani mese mamhare kweza kutisa hamusisina bekuputira tama handisikukuchitidzira fungo sevi makuhwa hamuzotitaurire kuna shinzo vanhu vanopreta hanzi shinzo akupenga sikaini ndakabva kuti hanzi shinzo akasvikirwa chinova chamba nemapurisa ndobva tangoti ndobvanzi akupenga ishuwere saka inenimanje ndikatosvikirwa chinova chamboti murune chimba nebebepa vanorova chikweza kuchidza mina zvako bamini vanhuya madedza mari rasta nemitipewo 40 kakanayi afai vane mabhega ndododza mari nemitipewo 40 kakane chamba chinonyemirweiko vanhu tone ichimari chamba chinonyemirweiko vanhu naimi padheni ndamuka zvangu ndakarova nekascreen time kana kutotsvaira payaparenrod isina bhurugwa ndakarova ona muchamba ndichitsvaira apa wanhanda kudza kuti bamini vane hovosoa ndichiti vanogona mwari baba ndayazopfekesa yamani muchakona muchindichitiwa inenge chimozesa nenrodiaiwanunzikana yatoblesa mashurere ndosaka chibhadhira reni mazvinzwa handizvokunetsana neni mazvinzwa kana mabhoye kana budisa zvinhu zvangu pano hai ndanakira enyaya yekuti ndakamboroja padheni pemwe mufesairi wachamba samanye nini ndine mwana mudikika saka mwana wangu aigona kungoti 4 o'clock oti mama ndoda kuenda kuna mike keli saka keli manje mwamusi yakazopona namutara wacho tichiita sei tichidaiso yanga yangwarisa manje aiwa hapana pandikabirwa kanongoti rasta kufoni yanga akazoenda aifarika prevention is better than cure.
yakareba iyi hapana zvinoitwa iwona aisufana makajaiswa imi makakudzwa Mbare netirwa Makatanya. inini pandakaita birthday party yeshamwari yangu takauya takatsiga mari mumusika saka kamwana kanga kangwarisa manje kakaona vamwe vana kubva kati uyai ndini baba ranaka tisabvuka tinongozomusikanzwe vanhu saka kamwana kamubva kazonekwa kachite zvekunyatsirei kanzo kazona kakuta ndakadziswa nakuma maikwa nokuita mbanje ndenda mapurisa mwana akanotestwa dokta vakakova vakakonfirma kuti mwana hana kumborekwa chichi uyu mukomana handauda kutanga umuvhurako zimtotanga ndazita saka mwana anga kungoti munhu wese angomona ubva ti mukoma maikosi kakangwara kanonyedura ndakabva ndangotama chinyararire saka mumwe musi ndichienda kubasa ndakapfura nekubva ndamushasika ndinazomdzokera ndoti maiki ndakudzoka padheni pangozi sofaka vanhu vakaedza kugara mbaimo mapana tamugara sofa muri vhakari sane ndichichimukirira ndichichiswerera ndichichirarira ndichichita zvandinoda mari yese yembanje zvino tikatenga hembe toputa hembe ire nayako basi totenga mwe musi sonakuita hembe aiputwa hembe solo aya makisi atati chingorova ndikasara ndikuvhumuka mai ndekwapo nambuya vakwe dai zvikangotangirelo chidhora wandiroepasiwa kutambire mufesi wangu asvike rakunonoka kwenini sendifamba neteksi aiwa ndinomirira aiwa aitesipesi kana undiendera mberi aichakutora nyaya kwatachitora nyaya akazosungwa here mai haana kuzosungwa kozi maikanga asina mosashaya marasta harere naibhebhi mapapiko nainda kuzopinda mutauni moto haimukusandudze zvekuita mani muri kuuya kunoko hamusikuda muri kuita sei kukandimisa makuti munauya mutauni maminetsi mangani kwirai kombi munoshandisireiko tsoyoka ini ndindenga ndokubviswa kushandisa tsoyoka saka aya manje matsotsi muchamaona anorova koko mani rasitaleite mani iwe saka ndive manje tikuya kutorwa nemota mondoraipiwe anditi imbavha dzenyu dzamunena mamuzorira ona zvanandaita zvayo zvatirambaakusiyana plesa munokuti munomamufema pinda munane mushonga ini ndikanzika yazorova chamba ndikaona munane mushonga kanda kumuvisa wenda nanotaura kwaanoti Sheckom daramati. Ngona ngorwa aita da usika wiba. Ada usino vale. Dero ndani. Chimimba tindafambira Mbare Harare sekalaza ndisikwanisa moneni. Ausisiri. Nasoja lafu. Jalafa asari kufire. Kodipeka chinamba ntaurira.
Yana Gaza commander. Alpha mana Gaza commander. Iya umbo pakatwara naye. Kosta kuchiputira utsinye manje. Iwe mbanje wanijero mfano ndoda kukuputira utsinye manje. Bataranga izi Bateka batare mama nijera mazvinzwa. Pinde musoma kumazvinzwa. Munhu wesano ndosa kusanona moto. Akasena tosari nemuda nemushongeni. Padenda kandomama mwamai vakatsa. Ndakapinda kwa mkati right. Anditarisa ndibhodese. Kana usoma ndibhodese usatese kwa sauti. Andipona kana neso anenga chikova chine. Ndozvetona nempopo. Ndanga nawo ndamubvisa bhuru. Asi polisi anawo. Polisi ana kutsenge. Polisi Magribhi. Anzi pandamapa mudara polisi pakaita seiko dai jamani. Vamuketa polisi. Yasha. Ini guys kandoda kuti muzove connected nemumwe muCID akamboyereretsana polisi akatouraya polisi wacho. Mufesi wangu ane mari yakareba. Last week takadya 2000 years. Tikanobudira kuSouth Africa. Kwenda ubwa nemunhu here pana mhanda yane tsoka dzangu. Saka tine matani nemazvidzwa. Ndiri selfish. Mondoro yangu manje ine pride haidi kushare nevanhu vasati vane mari. Ari kungogara akadai soka atozvisungira mari. Munhu wese ingogara wakadai soka. Because unenge uchita receive. Ukagara uri kufonera namo hello namo. Panonzi pachi ndiri paChillspot ndiri kutapura sikaite. Izvezvi handina kupfeka nduwe. Izvezvi nduwe handitorina. Kumushambuya vakaondonge Pinocchio. Nezuro ndakarohwa mumuchena munachata ndamba mapatapata. Vakakakura Sitarake bajani kwase kukudzai. Mufesi wangu. Andinyenga naye but ndomunyenga mari. Ndonyenga mari kuti ndenda mbeki make ndonyenga 10,000 ndoti nye. Watomozwa sister Penga wakapinda atipete nemushonga pafeje haiveri vasunguti kamariveri zvondikukavari minuna na 12,000 for the week kwachikwana bala rokuziva pasel station pakaro mafesi akaita timu amudobharwa 37,000 per access. Muridzi first station akati ya satanyoko ndikuda mari yangu mazvinzwa. Musi idea akaora yamdara voice ndopashedzwa. Tibatinewo maiki jamani. Andiri kuzombira kurova chamba kana pasina chamba nditauri kana chambonwa ndozoenderera mberi. Saka vajechi hainini fesi yangu ende ari kungopakurisha mapicture angu ka unopengera muna fesi. Aiwa, Yes. Yes. Yes.
One marabha paseka. Yes, yes. Don't take a king crown. Hey, sorry, drink it. Sorry. I remember when you pass a man, my kids, Mondo, I did not touch a man. Yes, it was danger. It was not so far as money. Mondo, I wake up. Yeah, so sorry. Man, to Daraka 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. What is going to pass? Carry on. That's what I have. We won. What are things? How are things? How are things? Yeah. So you know Jamaica, Rastafarians. I want to go to Jamaica next week, and I am going to bring my own tudu from Jamaica, which also you know I do today with Jamaica. Bushweed, that one. Bushweed. Bushweed. I'm at the Panzi. Zimbabwe don't be more original Malawi. What Sakama Sakuri, what in Zimbabwe, but not my original. Yeah. Kudanika Sekuru Zambu. As in Ambuya Zambu, did not my original. Can I eat in Bora, did not the original one? Jamaica no be my bushweed. Whoa, Coco Pinga. Masai jano be my I don't be my original. Do chamba ka cheche. We mash up the place right about now. Tata ban, but it doesn't say that. Let me take that is Tyre was real on time, and was such a phone man, was Tyre. Sure, Naimeta Baswa, thank you very much. All right. You, so Chiras. Oh, Chiras. German and the block it like a shout. Did you cut glass?